ende mhuri dzese dzakakonfirma dziri 10 kuti mombe dzavo. Ende sekuru Medzani, Ishe Medzani wakabva wanyorawo mudhairi mavo wakati ndazvinzwa tochifamba nenyaya. Musi iwoyo takava takumbirwa kuti tindosume Ishe Medzani. Saka takaronga vanhu vakaifana kunge vachidzika ikoko, ini mwanda ndiri umwe wacho. Ava mukoma ava anova ndiye Sabhuku, mukoma Cosmas Banhu, ariye baba mukuru asara, ariye ane mhosva yekuparadza mbata. Vakakumbira kuti handisi kugona kuti ndiende ndinowani naendaimo ndichitsire shoko. Saka isu takasimuka tikava tadzika kwasekuru Medzani tikandotsvitsa tikapa shoko rekusuma kuti takaparadza maoko edu akasviba. Saka takukumbira kuti mutifambe nesu tione nyaya yekuripa. Ivava mukoma wakabva wasara mangwana acho, isu takasimuka mangwana acho musi wa16, iwo mu16 wacho iwoyo wakabva wasimuka wobva waenda kwamutasa kwamajistrate, wobva wandomangara mhosva ikoko vachiti vakomana vari kundivhiringidza, vari kunditorera mombe dzangu, vari kundishidzira, vari kundirowa. Zvinova zvinhu zvatisi kubvumira nazvo titoite chokwadi. Takaiswa date remusi wa20 tinge tichizosangana kwamajistrate. Ofishi takaenda tikapawo zvichemo zviri kuna majistrate kuti no, isu nyaya yedu iri mumaoko mamambo Mutasa, inyaya yengozi, saka ida uripo. Ende kutipa date ratapiwa re20 rari kuita counter kuti isusu nekuti tatapiwa 1 month yekunganidza mombe. Saka tichivereka 1 month kubva musi wa21 December, that means 21 January ndo rari date rataifanira tinge tichitika whatever zvinoda kuitwa nezvemombe dzaika kufamba kana dzikuita sese zvaike zvichizoitwa ipapo. Saka wakabvaenda kuti mhangarira kuitira kuti tisazopinde tikata peace order kana yabuda musi wa20 atitunzi 21 hatishati kwahani. Saka majistrate wakati endei motange mapedza nyaya dziri kwani kwaMutasa then mozouya. Saka isu takatadzoka kumba, hatina kumira kuita urongwa hwedu pane zvese kuti tatuti tisangane pamaringe nenyaya yekuripa mhingozi. Tatine misangano taingoita, but takazonga tava kuwadaidza ava imwe changu wasara. Ipe kubva ipapa wangasauye kumisangano yayo. Then tava muna February takazoenda tichiti totaure navo kuti titaure navo tironge kuti chiremba achiuye tichitanga kufambisa nyaya dzedu dzekuripa. Ipapa wakabva waramba wakati ina ndichagona kufamba nemimi, ndine mapepa mapeace order. Sikati mapiwa mapeace order, mapeace order angopiwa muri magazine, ndisinofanira tiverengerwo zviga zviripo pamusoro pepeace order. Kana tinawo zvichemo zvatinazvo titsananguro pari zvino mukatarisa imi ndimi Sabhuku wedu, ndimi baba mukuru, zvichemo zvevana zvinofanira zvinge zvichitsanangura. Saka majistrate tichoka kuti tivatauriro, but mukatarisa tichivabvunza kuti rokasa pakapiwa muna January mapapers iwaya musi wa23. Saka anga anawo bva musi wa23 tichizosangana naye muna February takuti titoronge nyaya dzedu dzifamba. Anga akachengeta tikati komai mama akachengeterei mapepa iwaya munguva dzese singe dzotauya nhasi tatopara mhosva because tatisi kuziva. Zvikanzi ndandikuti tichapa mupurisa kuti azokusvitsirai. Saka tikati zvakanaka, saka kuti akubude matangobuda taenda tikondenya nemusangano. Chiremba takazoronga kuti vachiuye, wakauya nenhumwe yenyu mambo Mutasa, wakasvika musi wa10 March kuti tichifambisa urongwa hwedu, because isusu sevanhu vari kubatsira, vari kuripa ngozi nekuda kuti taapa pamwe chete tifambise nyaya yedu. Hatinamboda kuti mireba because tisabatwa tisaware tatingoti gare tingori kufamba tinogadzira zvinhu. Sezvo yanga haasati kuti atifambe nesu, tatichiti pane matanga chatori tadidi tizonga tichisangana. Saka nhumwe yakauya, pakaenda pamba pavo vachivagogodzera usiku, akaramba kuvhura dhoo. Waenzi wako wauya vakakuona, Ishe Mutasa, Ishe Medzani nevamwe vanababa vasiri pamapeace orders, akaramba kuvhura. Tikati haiwa zvakanaka. Saka rwendo rwedu rwekuti tichifambe, rwekuti tiende kundoti titoripe rwarwamiswa.
nekuda kuti munhu iyeyu ndiwo tinofanira tinge tichifamba naye. Makosta tikufamba nawo tikuita NKS aya iwo hapana chakutombonga uchipinda mazviri zvekuti mari dzakatarwa dzinge dzichibhadharwa nemhuri imwe naimwe kuti dzinge dzichibatsira pamakosta ese aya iye nemhuri yake hapana. Ende tiri kuona kuti iye nguva dzese patafamba nayo nyaya takatanga muna 2013 yengozi pese patiri kufamba anongobatwa ndiri tichingobva ikokoko anonga achibvuma tiri ikokoko anobva takatosvika pamatara kwacho akatosaina kuti ndini ndakaputsa mwana wenyu akaisa signature chake nenhamba dzake dzichitupa ikokoko. Tichibva ikokoko takasvika takuti tisingatomboziwana haachadi futi izvozvo panapa mambo Mutasa makati padare apa rakabvuma achibvunzwa katatu achiti hongu ndakaparadza asi iye zvinezvi atangazve futi haachadi futi kusanganisa. Nhasi takumbira kuti mhuri dzavo dzinge dziri pano vana vake because ndo vamwe vanosangana navo hatisi kufambidzana navo vatusangana navo muzvibingaidziro vavo vana vake. Saka nyaya yengozi hatina kuti tiri kuitanga nekuti tataurwa nababa Mukosanjera nachiremba Mukosanjera yakataurwa mudzinza namai vavava achiti ini ndakupa dhuze pekufa ndinoda kuti ndisiye ndakurongerai nyaya yengozi iyi asi tatasingaziva ndechoti akaipara ndiani izvo tatisingaziva. Saka ndoto hono dzatiri kutsvaga idzodzo kuti tini tiwane ende Mukosanjera wakabva watibudisira kuti ndiwa ende tataura kuti zvanaka saka tichifambe tipedze nyaya idzi. Vana baba tasara tiri 4 wamwe wakatokurumuka kwatoenda nadzo idzodzo nengozi iyoyi. Saka isuti ngatikurumidze kuti tichifambise tichengetedze mhuri dzasara idzi nharo dzavo ndidzo watotanga kutoramba hawachadi kutofamba nesu mapeace orders atopa mberi pedu hatichatosviki pamba pavo tatagara tisingasviki pamba pavo neunhu hwavo asi wese nekuti tapane mapeace orders tichatosvika. Saka tinokumbirawo mambo Mutasa kuti mungatibatsirawo sei kuti tione kuti nyaya yedu iyi ifambe tichine chido chekuti tibatsirane nababa wedu avo tione kuti ifambe. Hapana chiri kunetsa kwandiri ingozi vaurikutaura iyo manyepo ari manyepo kudaro koko zvinenzamaka zimukos masda 1971 ndichiuya foni yangu iripo sendere ndichiuya pamission patinogara pagaraba ndakange ndiri kuti ndiwe ndibhabhatiswa mwana sokuti ndakagara makore akawanda. Pamakamboenda kwamatokasaina kwamatara kubosha mumusha nemufi tinokwanisa kuona rekodhi yakasara ipo pavo tona rekodhi tinoda kuita tachii tipe rekodhi yetu noti meditokwasaona sei because right now issue iko ndoti kwaakaenda kunofakuita street and think unless this thing is overturned zvateta kuti zvese inenge yatombozva because according to this judgment application for a protection order is granted as follows. Respondents are ordered not to assault, insult, threaten or harass the applicant, to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will, take applicant's property against his will to appease any spirit, to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet or spiritualist at his residence without his consent. So it means we check that mfunzo wangu uri pekuti makagrandwa this protection order, were you called? hatina kupedza takadai tatongwa tisesinayo isu takanzi Kwa major state. pamakaita application iyi yepeace order yepisoda wakazodaidzwa avakuzoya akavaramba vari kutsinda kwavo hatina kuramba asi wakadaidzwa here hatina
Saka how was this thing granted kana musina kudaidzwa? Because Wakadaidzwa. under opposing papers kaifana vakayo. Uye wakandogumira musi wa23 mwedzi utora mapepa emu. Waisauya. Ichitakadzirwa kuti atapedzerei kokutasa. Nditi makabvunza kuti Alright, no, it's okay. Zvataura kutaka maybe pekutangira tibatsirana because ichi henza anenge ataita kana chiripo chaakuda chakutanga kuti this thing chiite sei chakanziriwa then kana chakanziriwa chichi then takutangira ipapo asi chiene mutore chi that inini yakasainawo muungano so that is to know that we can use that kuti tiite sei. Nene dzisu tingapinde mumusha macho here zvakare inyaya dzacho ndingatibatsira sei papo kumambondeza because chinoitika manje ndizvoti nyaya yenyu zvingaitikire kai ndiri kuiziva chiri kutoitika ndiri kuchiziva nyaya yenyu kunetsera kuti pane vanhu tu vari kuwira ushi imi muri kufamba neumwe wacho baba avo vari kufamba neumwe wacho asi chandauri ndikutaurire manje ndechekuti sekuru wamuri kufamba naye ndikangozwa chito rakamira pamberi paona chizviti ndishe ari kuenda kuchera tichaunamidzana haasi ishe ende haabvumirwi kumira pamberi pewanhu achitaura kuti akamirira ishe midzana akangomira chete pamberi ijeri varudaro wese ikwadzo rikukumirana ndio nokupambidzana ndina chino kupambidzana kutshawana ini ndambondidii ndosaka ndakutaura kuti ndati ndiri kubayira izana kuti zviri kuitika panyaya yenyu zvese ndiri kuzviziva ndinazvo ndoda kubatsirei kuti ndinechi ndinazvo ndiri kuziva kuti maenda kuita pakati penyu apa paenda kuita vamwe vanhu vari pakati vari kudhivhaida efu kuti mwari uko asi tanda ndiri kutaura ndechekuti mumwe wacho haabvudzi nemutemo kuti mbomira pamberi pewanhu achitaura ndishe akabviswa zviri pamutemo naminista welocal government. As I speak right now, kana paine pakatosaina ndipei pakasaina padzaenda kucheri hazvisi zviri makapewa ini ndangotaura kuti pane vanhu vairi andi kuziva asi andotaura kuti ari kusaidi uyu ndiarika kuti ndati ndiri kuzviziva kuti pakati penyu pane vanhu vangadaro asi pa2 wacho umwe wacho hatomubvumirwi nemutemo kuoneka akamira pamberi pavanhu achiti ndakamira ichimedzana kuda kubatsira kwandiri ende protection order yamakaenda kutora pamwe iprotection order yakaenda kuti wane munhu ari kuziva zvaasiri kuda neya kuziva zvaari kuita munhu ari kuziva zvaada kunzvenga. It's very unusual kuti unosangana nemunhu anonyora achiti ndoda peace order yekuti respondents are ordered not to force applicant to perform any traditional rituals to appease an avenging spirit against his will. Which avenging spirit? Zvinhu zvaenda kunyoreswa nemunhu ari kuziva zvaari kuda kuti zvisaite. Number 4, respondents are ordered not to visit the applicant's residence or bring any traditional healer, diviner, prophet, or spiritualist at his residence without his consent. Munhu ari kuronga bhora rake achiteka advantage yemutemo. Ndachikumbirawo kuti baba wega ndonzi simba racho basa sabhuku wedu right zvinotiti rwadzei
kana ndichiona baba wakamira pamberi pedare pachisimudzwa kupika mhiko yekuti ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Asi iwo wachiziva kuti mashoko auri kubudisa ipapo ndenhema. Dei retiri kutaura remusi wa21 vakamira munomo vakati handinombobvira ndafamba nemuri. But mubatsiri wamakatipa mambo wangu ndiye mubatsiri watakafamba naye mumusha. Takadzokorodza futi kubudisa mari hawana sendero wakabudisa kubhadhara mubatsiri. Asi takatombomubhadhara akapinda mumusha. Voya voramba futi. Mumashure umu pakubhizoda vakatisira nhau dzekuti vari kuunza vana Gaurani vachitoresa mombe dzavo. But Gaurani watoziva akatora mombe pavakatiunganidza avo vachikumbira ruregerero rwekunge vari kuti ndakauraya munin'ina wangu. Ndiri kumbira ruregerero rwemabasa andakaita. Vakatozonomangara futi zvekuzopanduka futi mashure vasaenderana naGaurani wacho. Ndobva vazonoripota kumapurisa. Vakanosvika Gaurani akauya nesignature ndobva vakarasirwa nyaya yavo. But munhu wekuti abva panzvimbo vanozotaka kupanduka. Ndouya zvakare ichangamire ndandichikumbira kubatsirwawo. Handizivi kuti kana tanyoresa samon tichiti tiri kuda vanhu 4 pouya 3 arovha handizivi kuti anenge achitongwa sei. Zvakaitika mudare iroro ratakabva panapo. Vanhu vedu vanga vakashota. Kusanganisira pari zvinezvi takanyoresa namai havapo futi pari zvinezvi. Zviri kusanganisira kuti pahondo dzatinadzo mukatarisa baba kana tinawo tiri 2 hatina problem tinogona kutaura. Asi mai vakangosvikawo ndo vanototungamirira nyaya yekuti popotera. Zvondibata futi tiri tabva mudare kwa DC takazonoga kuti vakomana handei tinoona tinzwe kuti tofamba sei sinzi tadai. Takataura navo tikatosikana takazama kuonesana nehanzvadzi dzedu tikatosikana muri kuona zvinhu zviri kuitika paground. Vabereki venyu havasi kukuudzai chokwadi. Mombe vari kubudisa mombe shuwa chipanganga ndiwo vari kubudisa. But wakuti tisu tiri kubudisa mombe hatina mombe yakambobudisa ng'anga yakambouya ikatora mombe. Right, tapedza kudaro vasikana takabvumirana navo vakati vana sekuru isusu tiri kufamba hatisi kubuye nokuti hatisi kugutsikana nezvamuri kuona saka tiri kungoti vanhu wenyu wamuri kufamba kwavari ndo munenge mavaudzira. Tikati no kutanga nhasi imimi sarudzai kwamunoda kuti tiende kwamunenge maona tinoenda. Vakabvumirana nesu kuti saka kwedu imimi hamuna problem. Tikati hatina problem nazo tinoda chokwadi ngokuti tisi kuvaviwa izvo. Vakabvumirana nesu. But tichibva ipapo tichienda kuHarare takashamisika kunzwa kuti vakatsika mumusha memufu yavo vari vakunda hamene kuti vakanotsvaga chiko isusu vana vanhu tiri kuno vakanosvikako zvese zvatiri kutaura vana hwikowo hwekuti baba vakasaina vakanosvikirwa maaudios avo aripo vakazotitaura kuti baba vako vakasaina ende ndorangarira mari yavakaisa sematenda ndavo pondo yegreen year ndiyo mari yavakaisa. But zvese izvozvo vanotanga kuramba. Takanosvika tikatamirwa naHeadman Chipatsura tikabatsirwa ikoko. But ikoko kwatakaenda tadzoka vakatanga kutipandukira vachiti aiwa hazviti. But pavakabva ikoko vakuti hanzi siyanai nekwamambo Mutasa kwamuri kuenda muuye uku kureva kuti vari kutitambisa bhora rekungotitomusa kudai. Watakaenda uku vakatirambira vachiti hakuiti izvo takwamambo Mutasa vakuti siyanai nekwamambo Mutasa kuti tidzoke futi. Isu tisingazivi kuti chinangwa chavo chaukaendera uko ndechei. Saka ndo dambudziko ratiri kuwana mumusha. Uyu musha uri kudhifenda kuti hausi kuda kufamba naumwe wanhu kwete kwekuti havari kutsvaga chokwadi. But isu takaona kuti vari kutoziva zviri kuitika. After this unokwanisa kutotanga kuye ndine makozi andakarekodhawo ekutanga kuzofonerwa kutanga kushaurwa newana wacho. But panoitika izvozvi pakaitika recent thing yekuti mufu akabuda musi wakavhiringika gwendo rwekwenga wabuda kuenda akabuda ndandiri kuHarare ni. But akuda akanotsvaga baba wanga wafuma utizo wachienda kuHarare vakazosangana namai ndo vakarohwa. Right, mwanakomana akandifonera ari kwaanga ari kuMutare akatanga kushaudza ini. But zvakandinetsa kuti inini ndiri kuHarare ndindirunzi yeye muri kutuma kangozi kenyu kunge ndisi tiri kwei. But tikavati weye paground havabvumi handizivi kuti tingabatsirika sei changamire kuti zvinhu zvedu zvinge zvichiitika mhuri yacho yese iripo zvekuti kana kuri kubudirwa kwemunhu abudirwe kana kuti achikwanisa tibatsirwe kuti adzoswe kana muri mumba mavo. Wasukutana ivo vati ngotiteerewo kuti wedwe kozi mari yatabvisa sofaka kana kuri kuripa yatokwana asi tiri kubvisa kufamba wauya wotirambira pamberi pedare. Right, zvamunokwanisa kuita
Wanazo Ino pana kwa kunda. Nyai mambo zwani. Amtare mama. Lindo zilivyo bana. Nyai ndio tunataka kuuzwa 2023. Yes. Neshungu dzekuti baba wedu angadaro takapira basi nini na sisi wangu wane hanzvadzi yangu tikati baba tasvika kumusha tikati baba tozvitanzwa kuti makaita ichokwadi baba wakati handina ropa remunhu mumaoko mako tikati baba saka vanhu vangangotaura kungotaura unongedza zita renyu wakati ini handina ropa chi mumaoko mangu hatina kugumira ipapo tadzoka kuharare takati hatingaiti unhu navo because vati havana kudi havana kuzviita tadzoka kuharare takafamba pakati apo hama dzedu idzi dzaingofamba dzega tisingazvizivi wachipoti tiri kubata chi iwawo asi tine shungu idzodzo dzatanga tinadzo takatanga kufambawo ndofunga izvezvi ndofunga tafamba pa5 kana tisingakanganisi dzimwe nguva totofamba nawo wachitonzi hatisikuona ropa mumaoko mako wakazosvika pakuti ma600 chichi ekuti pangozi isikaupindira kuti sandingakozobhadha ma600 tisina umbowo wakakwana kuti tibhadhare ma600 iwawo. Alright. Kubosha makaenda. Takaenda. Basi. Takasvika pamba paminzi matatu. Paminzi matatu. Tikaona gogo waivapo. Isusu nzira yekutsvaga tikutsvaga ipi? Takasvika. Tikaona gogo waripo wakatitsanangurira zvakaitika kumashure. Zvokuti chii? Iwo wakati hanzi kwakauya vanhu kwabantu kuno kwachiti tisakaponda chi munhu. Kwakauya? Hanzi kwakauya vanhu kwabantu. Wanani? Ndofunga ndiwo mhuri yacho iyi. Hatizozwa kuti ndiwanani wakaenda. Kuengaira mudhara weyu. Ndosa ndiri kuti wana banhu wacho apa. Tikanzi kwakauya vanhu kwabantu. Wakati tisakaponda chi takaponda munhu. No, it's okay. Yeah. Isele, ngataure chokwadi. Mwana mukadefenda position iri wrong. Mangwana wakauya akafuma asipo. Munotambudzika. Munotambudzika. Achiripo dai ndio time yekuti mugadzirise zvekunetsa. Saka mukaita mweya kuti let's defend our father. Yes, he is your father, azvichinje. But paari wrong, mugadzirise ipo wenu. Kuti baba izvinhu zvakashata ngachigadzirisa achiri mupenyu. Because akaenda waenda, asi haendi nezviro zvake. Zviro zvake zvinosara. Because imimi mutori nane nekuti makaita sei makaroorwa kwamuri asi hanzvadzi yenyu inoita dambudziko kumba mai. Saka zviri kwamuri kuti pamune muchitsvaga chokwadi, tsvagai chokwadi chekugadzirisa problem. Musatsvage chokwadi chekudhifenda baba. Mukaenda muine mweya kuti dodhifenda baba, hapana chamaita. Kana mati kubosha makaenda, mukanzwa vanhu vakauya vakaita sei, imi mamusipo. Saka vanhu vakaenda baba wenyu hana kuenda kuti. Wakaenda. Saka iye akasvika kwakati ndakaita sei baba akasvika. Oh, tori tsamba yacho. It's okay. Sera mundonzi Nelson Bana. Nauyu kutaurwa nababa wachiramba kuti wakasaina. Audio iripo yemwana wauyu achitaura namukoma apa. Achiwapa feedback yekufamba kwakaita uyu. Wakati takaiona signature baba nenamba dzechitutu. Chinondirwadza mama, matu warutoti ndozviziva. Wakatoti sekuru ndofunga muri kundirekodi. Ndaita mufaro nekuti nyaya imaisa kugroup refamily. Kuti vanhu vese vazive. Handiti chinondirwadza mama ndechekuti mweya wemufu parwendo rwakona wakasiya wapika ukati ndakuisa tsaona mwana wenyu ari mumatauni. Ndakauya kumusha last week ndikabva kumusi wemande, ndakauya Saturday ndikadzoka mande. Wana wangu inini wakapinda mutsaona wari 2 musi wechitatu. Kuzadzikidza zvakataurwa nemweya wemufu. Asi nhau iri kuitika ndeyekuti hazvisi kubata kwavo. Zviri kutambudza kwevangu saka varwadziwe. Zvese zvauri kuramba. Vhidhiyo riripo wachibvuma wakabvunzwa nachiremba katatu
Wanabani ndanzi ndikubvunzei katatu kuti mabvuma here musati maisa mabvuma ndawa ndiwo wakatanga kubvunzwa iwapo. Wakabvuma katatu, vhidhiyo riri papo wari panze apo nachiremba. Mabvuma here wakati tabvuma, wakabvisa mari zvikanzi wakabvisa $. Zvikati chibvisai futi imwe yekuti tiende kunoudza mambo Mutasa kuti mabvuma nyaya yenyu wakabvisa futi $. Aba baba wakazokumbira wakationa nasekuru Medzana mari. Saka chinotinetsa ndechekuti sei wauya panapo wachititenderedza isusu. Vanotitenderedzerei? Vana vavo vanakomana havafambi nemwanakomana nokuti upenyu hwauri tatari. Ava ndo vari kuvaruma vanakomana hapana nemusha. Sezvendakaita inini, I have 47 kids with 5 wives. Nezera rangu rinei. Then I will smile with this. I will smile with this. Ndara musadare. Tinyare musati ngondiridzire mutama. Akaisa matenda ndawa yetu dola zindani. Akaisa matenda ndawa yetu dola zindani. $2. Ndisu si akaisa $2 zematenda ndawa zindani. ndakabvisa $. Shiti yakafisha ndivyo. Asimere babu. Anzimere. Takabvisa $. It's okay. Ndati akabvisa $. Aibvisa $. Angari $. makati
Kaguma ntawa. Tikati nina ndikumindeka batitese. Alipa marundinera. Amarundinera. Saka. Mukadzi wenyu chama muchisuma mukadzi wenyu mamusumeni. Kusuma kuna. Makazisumeka mukadzi wenyu mai mwana. Wakatopfugama. Mukapfugama kaimini. Wakazosha katopfugama. Muchitaura kai kuti ndakashaisha mwako. Akusuma kungadzo. Mamusuma kungadzo. Kungadzo kunga. Aiwa, sabura. Ndiye taka inani andidi. Mama. Isusu hatisukubvunza zvamusina kuita. Tiri kubvunza zvamakaita because handina kuona pamushandiswa force. Manga muchibvunzwa zvakanaka muchipindura zvese muchipindura mukazisai mari yematenda nyaya mukakuisa dhora renyu mukaisa moyo mukaisa dhora kaisa. Handiti mukazitaura madzimai enyu takashaisha chi maoko. Mukadzi wenyu akauya mukataura henyu mai mwana ndakashaisha maoko. Saka akachaiwa ndakona munhu akachaiwa. Hapana makabvunzwa katatu. Katatu. Vakati zvisina hasha. Makabvunzwa kangani? Katatu. Handiti mukapindura zvakafanana kangani? Saka wemuntu akakuchaendera. Mukazi wakandichaya. Uya angarudiwa akandishamba makanya. Alright. It's okay. They all right. Zakaruda. Imo akumana. Endai motorechi. Toretsa mbele bocha. Iwe. Then let's take around that one. Kuti peace order iite sei? Ibiswe. Because kana takadai so zvatupita zvisa titopa kuti peace order haisi. Discuss TV, inonakidza zvekuti